Nega se? Ngikina bye bye. Batenge tita kuenda bye bye. Takazura mafuta ewayaya. Kisvika tine perfume yakanaka zvokuti kana mbamacho matine pinda imomo. Nenge mune perfume yakanaka. Munatora sei mafuta pawana? Aya anotorewa panenge pachinzi munhu wewafa paya. Ndo panotorewa ipapa yapa. Taguwaniswa. Munotora pai pamutumbi wemunhu munotora pai. Anotowa apa pamachenda pabeche. Panotowa apa. Saka itora ndiani ndawaremba. Ndowe kugovera. Ndowe kugovera mafuta iwaya. Saka manje apa. Sekuru anenge aenda. Tuta moyo wangu. Mshonga wacho ndiwasara uya sekuru. Asiya chuma sekuru ichi. Aenda sekuru. Ndinefa. Aenda ku? Atiza. Nefa. Imiraga. Zoka ugari mumabhegi yako. Ngubi sekuru. Andiuraya. Kuanda wakauraya vamwe. Andiuraya sekuru munhu sekuru. Andiuraya. Asiya chuma ichi chatinesa. Nditanga akaita iyi kuita kuti kana asvika baba mukadzi wewe chine ane chisho muchuno maka ndichakazira shume ndichakadzi akadzi acho akafakarika icho nechuma icho chi wachiti kana masvika pana vakadzi aenda sei nechuma ichi ne gondwa ndiyanditanga kuenda ukasvika pepe apfekedza nakuku apfekedza zvicho akapinda ndochinoita kuti mukadzi wewe aite hita kana aine mvura hope kana aitwa kudhara ndochine ripota chochoti anyenge wakare chova yatisiyana naye vatisiyana naye kuti hatinyenga anenge anyengewa kudhara sakunda kufa ere sakuru Sure. So, mira. Ahí pasó. Así. Mamá no para. So. Y eso. Mueve para chesa. No dulce. Dá-me de mais seu. Seguro ele. Eu me ensino. Ganda filo no mundo. Sudah anak. Hapana zinokuita mzukuru hapana. Lanzi shingire kana chikakugwina gwina hapana zvachinokuita. Aumbodona kana zvasiyana pai paita kuone zvasiyana pai po chikambokudonedza ungosati wapiwa mushonga pai. Apa ukapiwa mushonga tumbegi mune mushonga ero. Ehe chichibata chakatopedzwa simba rachene mushonga ero. Sekuzuramba. Azuramba seku. Aba wanapiwa iwe kubata chini chinokurara kugwa kwakaita chairema chini. Chairema chi kubata chini chinokurara kumakuva kwakaita bebe. Chinhu chaoma seku. Kunenze kuoma chaiwo kuti zvachiri pakare papa. Ndingatokuwara seku. Bata isa. Bata. Musukuru. Bato bishaji jabo inzo zvakutaura sekuru takachisira mushonga womurutire wokukwadza
Wongwana aona anasukutiza achina kutiza kupinda nacho munhu. Antanzi urikuona paita musiyano nhasi achina kutiza chakwanisa kupinda nemuno mudare muno. Tenda kuisa mafuta aya sebo. Mafuta isa mafuta. Bata wega ipapo. Sebo. Sibate papo. Sebo. Bate papa. Pana kana inamwele mshonga. Sekunde mwa mshoka ngende ngombe. Aya pana mwele mshonga tikutsi. Bai mwele mshonga. Sebo. Bata mshonga bata. Akumwele mshonga bata mzuwanzi bata ndi mwa mshonga kwa bata zvinhu zvako. Bate mwaira mshonga. Ndape chimwaira sepo. Ya wakwana. Asina power chibata mzukuru. Zvanzi chibate chinhu chako hatisisina simba. Vhura chende pachena. Uchivhura uchibvisa machira muchende pachena. Na mshonga waiso hapana simba. Zvanzi musanje nemushonga uchaiswawo hachisisina simba. Bataka. Ayo sebo. Kuruiza kupi? Muda seguro ndenda ikokure seguro. Wote unamuliza chitisha seguro. Basi simba. Wewe ufuto. Yeah. Saka kumba chinenge chigera pale. Chegara manje. Chachine masita maviri. Masita macho Taurisa. Kumanda waitana. Nakachinda moto. Ndio chikule chandaitama. Saka wale makore mangano chigera nachi. Anzi wale makore mangano chigara nechinhu chako. Iwe chibata wega usumudze toni. Chibate wega tachimwaya mushonga chibate wega uchisumudze toni. Ko mshonga weshatsa chi mshonga. Ko mumwe mushonga utiri kuona uri pajira po ushatisa chii. Yangeri bute yatenga takatora kuti patinofamba nekuti pese unotoputa wakauntererera vadzimu. Ndio yataiputa bute racho nediri ripapa rasekuti. Ndanga pona walemba andaiputa pese. Waliputa zatazi. Taiputa kana ndakuti ndada kuenda manje kubasa ndakuenda manje une gadzirisa vakadzi. Ndipo pandaiputa. Saka iri rinenge riri kunzi vadzimu vese vakafa vese ndipo vakatsipikiwa neiyo ichi chirapo ichi. Wakaririrepo pepe. Iwe pakutora zvinhu izvo itaura kuti kutora chii? Ndakatora mushonga wozvigura seko. Ndozvigura zvacho izvozvo? Ndozvigure zvacho here Ndizvo zvaseko. Saka pawakaenda nacho chinhu icho uchida unodzorera akati sei? Wakaenda nechinhu icho unochizotsera akati chii waremba wako? Waremba vaya pandikaenda akati aiwa
munhu wandikapa mushonga ndiye wandapa, handisina nguva iyoyo. Zvandaita ndezvandagona kuita, hazvisina nakudzoka kumashure. Ndobva tavainga uko kumakondo, ndobva ndazonza kunzi vatama futi vakugokwe, ndobva ndavateera futi zvakare, ndavateera futi ikoko. Ndopavakati iwe ini usaramba uchindinetsa nekuti ndakagadzirisa kare zvinhu izvi ndakagona kare. Saka iko zvinezvi pandikabuda ipapase kuti ndauya kuno kwamuri, hawarimba wewe pane pandikanzwa kanyori vari padhuze so, asi ndakaingiwawo kuti ndanga ndisina kunhingirikina, musina kundibatsira sekuru pai ndakakuwara nacho chini chasekuru. Chibata chinhu chako. Bata. Saka poerana nakadzi chaisvika mupi? Sapoerana nevakadzi chaisvika mupi? Waipinza zvamupi? Wachipinza kusvika mupi? Uma sekuru. Apo kuchicha uchicha. Saka paingano unenge utochichika chinhu chako. Sungira chinhu chako pajira pako. Sungira chinhu chako pajira rapa pamuzivo. Yeah. Bata kana wacho chibata maoko. Bata maoko chinhu chako muzivo. Ndiro chibata maoko. Kupisa maoko. Chakupisa nasi. Kugwina nemagetsi bata sondikunza kuti kwiso. Ya, chiputidzo chisunge papa tipedze. Zvakanaka, chiputidzo chisungirire pajira chino chegara mazvese. Ukapedza kuti taure zvinhu.